achiti kudini haavigiki. Isu kungocleana imba iyoyo tadopedza tomirira vanhu vedu ivo vacho vakodhitsvaga nokuti haavigiki, haagari avigika munhu iyeyo, haavigiki. Apa kungocleana kuti uyovo hake uyo kuda unoda kutsvaga mamwe maloja aise mumba make, sekuti munhu kachivaka imba unoda kuita bhizinesi rekuti awane mari. Saka kuda kuti zvino imwi zvamakandipa nichavo kuni kuti nditsvaga hangu mari nokuti vanhu vanga vachigaramo zvavashayika, pamwe kuda vanga vasina kutobhadhara rendi. Saka oda kuti mari imba yake idini igadzirwe, nokuti pavairwisana yakakwanyika zvimwe. Saka ungagadzira sei imo muchakasviba kudero? Ndopoga patongoda kuti tihwisise kuti isu ngatingogadzirai mumba. Avo mapurisa ari kuti haasiri kuti huyai muinde kunoviga hama yenyu, ari kuti huyai muklinevo mumba kuti uyu awanevo kutsvaga mari, ari kutsvaga mari munemba yake. Muzukuru, nyaya inoingozi hakuzi kugwere, chinoingozi kuuraya munhu kana kuponda, zvichikuvara kuti zvinopedza rudzi gose. Kana zvisina kuripiwa hazvitogwi kuzvisenga kutora mwana iye asina kurihwa. Nyaya iyo yakaoma muzukuru. Chero ndikati ng'ombe 30 kava sina kudziripa haina kupera. Muromo ndakataura uyoyo kasina kupedzewa, vaikoko vanopera chete. Saka handigoni kumutora kuti ndimutore asina kurihwa kana kukorobha ropa, kutora ropa rake chete kumutora kuuya kudo kumusha. Yoita mhoso kwandiri ndasenga mwana asina kubhadhakwa. Zivai chinhu chinoingozi. Kuchinoingozi bugwere here kana kuponda munhu. Ndocho ingozi ichocho. Ndokuni mamba ropa rani. Ropa racho nderani ndocleana imomo. Indisina kutadzwa zanzi yangu kuti ndopa yafira. Ndopura unandikurire ropa revatogwa here ini. Kuti ndove ndotanga kuona kuti iri ropa ndera zanzi yangu ndocleana. Ndocleana ropa cleana ropa kwangu noti mwana mangu wafira. Ndavona here kuti ndiye mwana mangu wafiramo. Kana manditenda mukanditaze kuti mwana mako ndiye wafira apa, cleaning yacho ndoirambirei. Kana ndisina kuona ndiye wafiramo kunocleana ropa risira ndingazinderani. Zvoita here izvozvo? Ndadotanga ndabudziwa kuti vabuya kuti hazvanzi yake yaurawa ikadai.